sekuru ino makadi makadi tiripo tinotenda kuti madzoka zvakare pano pasekuru Tasvo pamakatanga kubatsirwa. Vazhinji vangada kutanga kuziva kuti munhu anonzi Enoki akazvarwa mhuri yakaita sei, makazvarwa muri vangani uye makakurira kupi? Isisu mukuberekwa mumhuri yekwedu isisu takaberekwa tiri vana vanesvika zvokuma 15 baba akanga aine vakadzi vaviri. Saka pa15 ipapapo vamwe vakafa vasara vashoma ende uyezve mhuri yekwedu isisu kukura kwatikaita takabva tangopararana tobva ndaendo kunegarawo kuangwa uko ndokuva ndikazoraramira ndiri kusvikira inini ndapindwawo nezvandakandipinda ikoko kusvikira ndakutamba zvikuru. Handiti kana kuti maakurarama muri kuangwa ndakapindwa nezvakakupinda zvii zvakakupinda izvo? Zvakandipinda inini ndikapindwa nenyaya yezvigure. Ndozvakandipinda. Mapindiro amakaita zvigure aya makanoti here ini ndada kupinda zvigure kana kuti nzvimbo yamaigara yainzi vanoda kupinda kana kuti makaita zvokumanikidzwa? Ini ndaiva ndine musikanzwa saka ndaita mudhara aiva ari pfuki saka ndaiti zvigure kana iri weekend paipai vachitamba zvigure saka ini ndaiva nesystem yekutora rekeni ndienda kunohwandira kwa zvinenge zvichipfekera kuwe ndobva ndapfuura nerekeni saka vakabva vandibata saka vandibata ndo pavakazondipinza inini zvigure kusvikira ndizoenda kunorariswa kumakuva. Vakakubatai muchirudzwa ndanani? Vakatibata ndana ana Waremba, ana Chibvara, ana Kajocho, nana Zinyenye, nana Mbenjere, ane mumwe futi mumwanzi Dhuri. Ndo vakandibata ndo vanga vari vakuru vese vava. Mabatwa makatanga kuitwa sei kuti muzoziti izvinezvi ndave memba chaicho yezvikuru? Vakandirova. Vandirova ndo pavakati iwewe nyatsorova chaiko chaiko? Kurova chaiko kuti zvokuda kutouraya neshamhu. Ndo pavakati iwewe hauchisiri mwana wababa wako kana mwana wababa naamai wamwana wedu kunoku, saka ndakukuona ndoshunongora mari kana pini kana bhatani. Ndo zvavanofanira kunge vachitoita. Iwewe hauchadzokera kumba, wakutogara kuno kumakuva. Ndo pandakatangisa kugariswa kumakuva ndakapedza mwedzi. Ndiri kumakuva. Saka baba naamai pamwedzi ipapo munenge muchiitei kana muriko makuva kwekwe kana uriko kwekwe? Ndo pavaiuya na Waremba manje vachirova guva so webva wapinda mukati motopinda mese nesu taitopinzwa unotovhurika kudai. vairova nei? Vairova nekamuti kakadai so kashamuka wairova sa gore nebva raita sei vanotopinda inovhurika sei naye ino nyatinotaura handiri kuvaningira rakaiswa ivhu rakafushirwa rakaita hipi rakadai so iwo bvangorova neshamhu zobva raita sei? Madhaga esayaya anongoerekana angoenda kunze munhu motopinda zvakatonaka kutanga muri paupstairs mubva matopinda mukati muenda mutonera vakundu vanopinda mutonera munenge mune munhu then system tiri kunzoko veita basa ravanenge vachiita mukati imomo vanezenga vakutogovera isisu manje mamune magoverwa nyama dzija ubude imomo usina kudya nyama iyo nokuti vaiti ndemushonga chekusimbisa kukura. Maipinda muri vangani kazhinji? Taite kunosvika zvokuma 10 kana 14 15. Vanhu vamunenge muchidya vandanani? Dzimwe dzenge dziri hama dzangu, vamwe vanenge vari vatohwawo hati vazivo kuti vanenge vari vanandibhati munhu sanenge angofa kuguva kwaite neunopindiwa chete. Saka zvese zvaitika mumwedzi uyo wawaigara kumakuva? Saka zvimwe zvamaita besides kudya nyama, because matingoti manheru maidya nyama ari manheru kana kuti maidya nyama iyi uri usiku vanhu vanenge vakatorara. Ko masikati maiswera muchiti? Masikati ndaitoswera masikati taitomukirawo kubasa asi handaikwanisa kutaura nemunhu kana ani nani, ndaingotaura navanhu vakapinda zvigure chete. Ndivo vandaitaura navo, asina kupinda zvigure Wataure naye? Handitaure naye.
Saka vabereki vakazoonana zvaita sei? vabereki pandakazoonana navo inini pakabikwa doro rokunzi rechinamwari akudzorewa kuuya kumba abva kunerangiwa kupi saka akudzorewa manje kuti achitaura ndo pakabikwa doro madhiramu maviri. Akabika ndiani? Ndaamai. Vanga vatoudzwana navarimba kuti bikai doro? Bikai doro madhiramu maviri rupero rwapungwe wakatanga musi wefriday paitouridzwa ngoma daily kana doro panenge redhiramu panerigadzikwa pamoto ndo zuva rinotanga kuridzwa ngoma pamba pamuchemberi kusvikira doro riri ratsutsiwa ndonzi takumutakura takuya naye ndotakurwa inini manje nemukuru wangu inini ndouya naye pamba ndiye anenge achivhara shamu kana aine utsinye iye anenge achinzvenga shamu ndichirohwa zvokurohwa zvese kusvikira zvanzi aiwa zvakwana ngatichumisei pai mumba topinziwa mumba. Apo ipapo unenge watopfeka hembe dzezvigure here kana kuti? Inini ndiye ndisina kupfeka asi mukuru wangu anenge akatopfeka chigure. Inini ndiye ndakangovharwa kumaziso ndakasungwa kumaziso ndisingatomboona kuti ari kundorova ndiani chii chiri kuitika ndisingatomboziva zvese zvipi. Saka mukuru wangu inini ndiye anenge achinzi Pungwe. Saka madaro vabereki vanozokugamuchira sei? Unonzi unoperekwa sei kuvabereki vako? Vabereki vangu inini ndakapinzwa mukicheni ndokubva vadaidziwa ndobva ndahwandiswa kuseri kwedhoo zvikanzi chibvisai mari yekuti muchiona kuti mwana wenyu mupenyu here kandi hasi mupenyu. Bvisai mari vabereki vangu ndobva vabvisa mari vakabvisa mari enda $15. $5 yevakadzi vanodzura muduri iye ne$10 tsvuku iye ndo mari yavakabvisa nehuku 3 ndobva zvanzi raiti takukuratidzai mwana wenyu ndobva ndatohwa nezvikanzi Inoki uya sumuka ndobva ndasumudziwa ndobva ndauya zvikanzi ndiye mwana wenyu here zvikanzi ndiye zvikanzi ane mavanga here zvikanzi pandisi kuona usiku uno ndobva aiwa mutarisise kuti ana nevanga nichichi motitaurira zvese misikanzwa yese aiita kana aipinda muchinjausi kana kuti aipinda mubedroom yenyu haachamuita sei taranga mwana mai ndobva vatasa pazvivanzi ane vanga riri papa here zvivanzi sure ndisakamukwadza chirege zvinokuchemera mwana wenyu taina aiti mupenyu ndobva zvikapera pandikati ndakutotaurawo nevamwe vanhu shamwari kana vasikana kana chii ndopa ndakatanga kutamba zvigure chaizvo zvombiri. Saka shamwari hadzina kukubvunzira kuti Inoki wanga uri kupi? Ko shamwari dzaitozviziva kuti uyu munhu akapinziwa zvigure. Saka dzinobva dzatotyawo futi kana nekubvunza? Vanenge vakutoita havabvunza izvozvo notanga sezvati munhu akapinziwa zvigure. Saka wati ndopa wabva watanga kutamba zvigure zvimbiri. Kana mitambo yenyu yezvigure maiita kwenguva yakareba zvakaita sei? Tingangoti pamutambo yedu yezvigure taiwanzoita Saturday neshona nokuti ndiyo mazuva anenge asingaende vanhu kubasa. Saka Saturday vanhu vakapedza basa kumanheru paitorwa pungwe yezvigure kusvika Sunday ndo patinenge tichitotamba ipapo nokuti pandaiva ndiri muchinamwari ipapapo ndo pandaitreniwa ndichipiwa mishonga makoma ese kuti miri wangu ureruke uite sei zvese masitaira ese akuda sitaira anga ndisingagoni. Saka ndakazvitswa pandakapedza mwedzi ipapo ndiri kumakuva. Kumakuva uku manga muri vakomana chete kana kwanga kuine vasikana zvakare? Vasikana kwanga kuine vaviri asi varume taiva tiripo 5. Saka vasikana vaigara apa kumunagera mairara mese maiita sei? Vasikana vanenge vachitorarawo pavapa tichitorarawo peda vanenge vaine mukuru wavo Maria. Maria anenge aripo mukuru wavo hakuna kana munhu anokwanisa kusvika apa kana kuti kutaura naye panenge pasina anenge achitaura naMaria vega vega vakadzi vega vega ikoko kunoko varume tenge tiri varume tega tega. Saka kazhinji tinoona kuti vanhu pamunotamba zvigure munenge makapfeka makahwandisa fesi makapfeka zvinoitirwa izvo zvese zveshe zvinoitirwa kuti vakawanda vasaziva kuti uyu ndinhingu. Inini Inoki ndadaiso vanhu vakundiziva ndini Inoki saka ndakavhara kumaziso ndakaenda ndakapfeka chigure changu inini vamwe vazive
vamwe vanoziya tsoka kuti uyu step inenge yaino kamusi kuzoona imi asi kuti azizivisisi hazviite sei hazvizivisisi. Zvimwe zvamaidya muri kumakuva maidya chipi saidzi kudya nyama dzevanhu? Mishonga makoma andaisimbiswa nawo ndekazhinji mishonga yandaipiwa. Ko chimwe chikafu chisiri mushonga kana nyama dzevanhu vakafa? Chikafu chaitongova chiri chikafu but taingodya zvinhu zvisina sauti. Okay. Saka ngatichienda manje, waita mbiri yekutamba Enoki wazosvika pakuti rega ndichinooroora. Mukadzi wako kutanga wakatanga kuroora ndiye? Mukadzi wangu wandakatanga kuroora inini ainzi Loveness. Ndakabereka naye vana vaviri. Saka pavana vaviri apa pakabata nhumbu yechitatu. Nhumbu iyoyo yakabva yaramba kusimba. Paikabva ndipo paakafa. Ndipo pakatanga hosha kuti vakadzi vangu vese vari kuita sei vakufa kusvikira inini ndakungorota ndichigara nevakadzi. Mukadzi wandarota ndiri naye wese kusvikira wafa. Saka uyo mukadzi wako kutanga akafawo ipapo? Akafa. Angoita vana vaviri. Saka paakafa waitoziva here kuti anofanira kunge achifa? Ndanga ndikatozviziva but ndakatozviziva manje kuti kufa kwaita mukadzi wangu uyu mishonga yezvigure ndeyekutotanga kutoshanda kwaine nokuti kufa kwaakaita ndo pandakaita mbiri yakanyanya yekutamba zvigure. Ndobva wazoroora mukadzi wechipiri? Ndobva ndaroora futi wechipiri. Ndichimuroora wechipiri mimba yekutanga yakabva, yechi2 ndobva aberekewa mwana mukomana, ndobva mukadzi wefuti aita sei. Handi ndikuenda une vana vangani? Inini vana vandakabereka i7. Vapenyu? Vapenyu vese izvozvizvi vapenyu ndo varipo izvozvizvi 7. Saka pane vakafa vamwe vandaizogarira nhaka iyo chibereka vana chingobereka vana vachifa. Vana vese vazhinji vacho vakapera kufa. Apa urikuti une vana 7, vana ava vakadzi vako vakafa kuti wakagara nhaka vangani nenyaya dzezvikuru? Vakadzi vakafa ndofungwa nesvika zvokuma 8-9. Vakadzi vako? Singotora mukadzi achifa kubereka naye mwana achitongoita. Zvakasaka kutyisa here ino kuti wamutora mukadzi wekutanga, wechipiri, utomboti wekutanga tomboti kana kuti kuita kwaMwari wechipiri. Ipapo ndo pandakatanga kufunga kuti inini sei ndingoti ndakangotora mukadzi kubereka naye mwana waita sei. Ndipo ndakatanga kuzviongorora kuzvididi. Saka waremba ndakavabvunza inini ndara mukuona sei une vakadzi wangu wese kupera kufa ingoti ima usanena ndokuti chivo vantu usataure usataure siya zvakadini zvakadaro. Kuvabereki vako vaiti chipa vaiona mwana wavo achitanga kutora mukadzi akaita mwana ofa, mwana akatora mukadzi mwana ofa? Zvaingovanetsa but vanga vasingakwanisi kuti vazvitaure, zvaitongovanetsa. Ndoko vawakazogara nhaka vanga vari vadzimai vana ende vanga vangani? Avavo nokoti vana mukoma wandakagarira nhaka inini amshoti vanosvika zvokuma9. Vakoma vangu vakafa ndokutora vakadzi vavo 9. Ende vamwe vacho naipapapo ndopandaiterota ndichiti nini vamwe ndaigona kutinetsana namukoma wangu so kuti uri kuhope ndikona tataura kuti mukoma inini ndaina ndimuroyi ndaigona kutongokuuraya zvimufe kuhope asi ndatotorota hope idzodzo mangwana unotonza kuti mukoma anzaita sei. Svikira vakadzi 7 ese vavandota 9 ndakagara navo vakadzi avo hapana kana mupenyu vakafa, hapana kana mupenyu kana 1. Izvozvi ndine mukoma wandikati ndiye wandikapedzisira akapedzisira kufa. Mwana wake ari kunditsvaga izvozvi, ari kutotsvaga mwana wake kutsvaga kuti kubaba ndindikaitawo musara pavana. Arotama kubva kuangwa vakapinda Mozambique achitotisa uroi hwangu inini ndisingambozivi kuti ndiri kupedza chii.
kudzinza kusvikira akaenda kuMozambique akutotsvaga so kuti ko baba tingavakwanisa kuvaonesa nedambudziko futi rakapinda mumba mavo ende tichibatwa iwewe futi ndichitobatwa ndine saka kutotsvaga so kuti ko baba ndine vawana sei sidai angaito mweya kuti kana sekuru dai vanga vaita mweya kuti vandiwedzera zvavari kundiita izvi mwana yakwanisa kudhonziwa zvipo papi ndaiona kuti maropafadza angu inini anga achitodzoka munashi. Alright. Vakadzi vavairora Enoki ndiri munzvimbo yawaigara. Vamwe ndivo munzvimbo yandaigara, vamwewo ndivo munzvimbo dzakasiyana siyana. But vanga vasinganzwiri kuti murume uyu akangogara nemukadzi anofa chaizova chivindi chekuti vavazogara newewo uchifirwa zvakadaro chii? Yanga iri mbiri yemari. Mamwe mari ino? Inga ndine mari. Mari yanga ndinayo inini yaitotyisa. Iwo? Ndakamudza kuti tanzwa nguva ine matrangi wakambosvika kuma 750,000. Ndandine mari, kuti mari yekufungidzira. Zvokuti kana ndakati ndikuenda pabhawa so nemota dzandaiva ndinadzo. Mamwe nemota ngani? Ndandine 6. Hakuna kana mota iripo kana 1 iri kufamba kana 1 yandinayo kana bhasikoro chairi chaandisisina. Saka waituka svaka pabhawa nemari iwaita sei? Ndaitotenga kubvisa mari so muhomwe wallet yangu kubvisa. Kutengera kana 3 macrates avo 4 macrates 2 macrates mumanda mapainzi makotsi tikotengera so. Saka vakadzi ndipo vaita sei? Ndo pavaiuya vakadzi pa. Vota mwana. Ende ndozvaitoshanda futi mishonga yacho ndakanga ndakapewa naMwari. Kwezva vakadzi vane mari. Saka mari ino waiwana kupi iwewe semunhu aigara uko? Waishanda basa ripi raikuita kuti uite mari yakadaro kuti mari yaiuya sei mukati meupenyu? Inini basa randaishanda ndiri assistant urori. Ndambobva ndashanda basa rakarema kana kuti ndakashanda mumunda. Mumunda ndakashanda 3 days. Rechifundo ndobva ndanzi ngauye paworkshop mufano. Kubva ipapo ndakangonzi motikari iyi ndio mota yaunoshanda nayo nedriver wacho vese. Saka nekuzotanga kwandikaita kuti ndakutanga kutambire kutamba zvigure. Murungu wandaishandira inini marungu vakawanda vaitofonera murungu wangu kuti toda zvigure zvekwako. Uda kubhejerana zvigure zvepapurasi pako nezvipangu pana pakawanda zvinokundwa kutamba ndezvipi zvinenge zvahwine papa patogona kubvisa motikari kana kuti sei. Saka murungu wandaishandira inini akatogara audziwa nevanhu kuti uyu Enoki haasi kutamba naye. Zvikanzi shuwa here zvikanzi zvikanzi kuti daumbouya kugiraundi weekend daumboona matambiro anoita. Saka shuwa murungu aita weekend akauya kubvamisa motikari ndobva zvakurwa zvigure. Inini chigure changu chainzi kachinda moto chikomba chasikana. Kachinda moto chikomba chasikana. Akuona kachinda moto asvika zveshuwa. Ayo kana mari kana huku kana zvaiunganidzwa nematambiro andaita. Saka murungu akabva atoti Enoki kana tikachinda moto ndine changu chigure chenzi kachinda moto chikomba chasikana ndo chandiri kutemba nacho papi. Ndeshuwa ndakatenderera hakuna kana chigure chaimbonja ini mese munana Miriyo maino Pindura meso Mazowe Nyabhira Tora Shanga Chinhoi Lansdene kumhangura kwesoko hakuna imbodarika ini hakuna vachiziva kuti chigure chichi. Saka ndoba waipiwa mari pa? Ndoba ndaipiwa mari varungu vaibvisa so mari so kubvisa so kuti nemishonga wekushanda kwapangu waita kutora futi mari ndaitebva trangi yakazara. Trangi yakazara. Kana mukadzi kana mhuri yangu pamba kana family yangu zhinji hakuna vakakurira mutsaona dzekuti vakanga vasingadye chikafu chakanaka. Vaitodya chikafu chakanaka asi zvaipira kuti mumwe aizefa papi. Saka kana hama yako ichinge yafa ngatiti mukadzi ngatiti vakoma vako vaifa mhiko yakanga wakapiwa nanaMwari ndeyekuti chii panenge pafamba? Mhiko yandikanga ndakapiwa inini yanga iri kuti chikafu chepanhamo ipapa pandidyi. Ende wanga usingadyi? Ndasingadyi.
mvura yacho yechituna ndiyo mvura yataitora tonwa tese nanawaremba. Maitora sei mvura yekozika munhu anogezerwa mumba makavharwa makaita sei, imi maiwana sei mvura iyi? Pane mushonga unonzi mudima woti vakapinda ana waremba vanotora. Unenge wapinda sei? Vanopinda vanhu masikati machena andopinda havana ndombovaona kusvika totora mvura yageso itunha iyi uya nachibhodhoro chakadai so ndira ndapedza basa pachisina kana chii zvatopera right. Then waita mabasa vaita ana waremba ndivanga vari vakuru mono akaenda kunoigiwa uko harinongosara chinzi munhu takamuiga nesuro but munhu anenge atoita seudani zuva ratoigwa irororo anotobva atobuditsiwa otoitwa pati. Ngatiti uri kuramba uchikura, zvinhu zvako zviri kuramba zvichiita, mari uri kuita, zviguri uri kuramba uchitamba, pane pawakazosvapa kuti hainini izvezvi handichada kutamba zviguri? Ya ipapapo shuwa ndakasvika pasaizi iyoyo nokuti pane pandikati awaremba kwenini mukona muzera wandava vanhu une vafana vese vari kupinda zvekuvesa imi mawaremba muri kuvapa here mishonga yandikadya sei vafana kupinda ndovanafana kuta mbiri but mbiri kuramba iripo ndeyani sei ndaneta wakadambomira mawaremba vairamba vairamba zvitanangura kuti iwewe zatikakupa takakupa hatukwanisi kuzviita sei kuzvibvisa kusvikira inini ndakunyatsoziva manje sokuti haishuwa vanozvoti ndakuroya zvechokwadi ndakatenderera vainga pamba pavo vakavatsvaga kuvaona waremba vaichiramba vakatiza nzvimbo dzakawanda ndichingovatera sokusvikira varamba kusvikira tazonhongana navo kusvikira vasvike pano pasekuti asindapana. Chii chakaita kuti uzozwa kuti ininika ndakuroya? Pane mukoma wangu inini ane baba mukomana yeye vandikutaura kutsvaga inini izvozvo mukoma akasiyira baba vake iyeyo ndiwa ndikanyatsotaura takaonetsana masikati machena dziri nyaya dzemombe kuti mombe dzanga dzakasangana dzababa dzavo mukoma dzanguwo futi babe saka dzangu mombe mune dzimwe dzaiziva basa dzamukoma dzimwe dzaiziva basa dzimwe dzisingazive dzababa saka vaifarira mombe dzinonyatsoziva chii vesiya mombe dzisingashandi pandakati anai mukoma kumungapetore mombe dzesedzi imimi dzidzi hadzina basa radzo tasamone masipana mukutora mukoma hakuna kuti zvakadaro so saka tainetsana nani vaita mudhara daini ndandiri muroi chaichaika sva mudhara nhasi chaichai waifa iwewe ende zvakutaura zvavo hauzvitaura zvoti kana kudoka kwezvairi waita sei saka shuwa vakabva vafa mukoma zvairoro chairo chairo chairo. Chichakatika kwavanhu vakarwara havana kurwara vakati vachisvika pamba inini ndichikumura mombe kudanga uku ivo vanga vakumura kudhara vaenda kumba panguva yekuti vakuna unogesa ndonguva yavakadonha ndobva vatodi vatofa takutozonza mhere vanhu vakutechema tiri kudanga mhanyai kunosvika kudai chii vamudiki mukoma wenyu wafa panapa zvamanga mutaurana kumunda tasaimone mukoma wenyu waita sei saka ipapo ndo pakaita nyaya kubva kuhama dzese ndipandaita kupunziwa inini madzisakura ndobva vabata nevamwe zanzi nomusapunza vaida kukupunzirei hanzi iyei muroi tanoita kumubata pandakatiza inini nousiku ndobva ndaenda kupi ndobva ndaenda kunenzi ndakaenda kunorara kumashumbi kunenzi kunyambawe ndaida kutoenda kumba kukanyemba pandakakundika pandakazinonorara kunyambawe ndobva ndaenda kumba mukoma akaigwa ndisipo kusvikira ndopandakatanga kuzviona inini kuti chichokwadi ndamuroi mai ndamunga kana kunyange nguva yakakwana chaichaiso ndaite nyatsonzwa kuti pane zvinhu izvo zvakuitika izvi takuenda manje so chicha wainzwa uvaza kuti ubva wabuda ndaitenzwa magineti kutanga munhu ari kugwinwa nemagetsi uyo ndagwinwa nemagetsi aidha ndenge ndakatorara pamwe ndakatopfeka kana pendi kana chii kana hembe dzangu dzanenge ndakarara nadzo
ndotomuka hembe dzedu tokumura ndotomuka togara. Saka panze padhoo apa panenge pachitaura because timu rese rinenge riri panze. Saka kuti ndibude mumba umenini awaremba ndivaiva vachipira mabhodzi vaikotamira padhoo apa vakafurama dhoo reraivhurira kudai anzi uya kuno ndatosumuka ndakupinda ndatobuda zvati chose totozodzoka kunze kwachena. Ipapo mamissions amaenda kunoitei ipapo? Kunongozitenda unoroya ndekudya vanhu. Unongozitenda maenda muri vangani ipapo iwewe nawaremba nanani ukuti? Waremba achibvara inini nakamujojo nehanzvadzi yavo vekare ava hanzvadzi yavo waremba ava naakatsuro mudovi ava toenda mumwe ainzi mugona panja taenda taibuda tipo 7 tichipera pau7 ipapapa igurupu repaarea rimwe chete asi maareawo kupangwaibva 4 5 7 8 saka tainozonosangana tese ragurupu ripi rimwe ragurupu rimwe chete saka une here mumwe munhu unonyatsoziva uchiri kurangarira kuti tinogona zvedu samutaura nezita kana kune imwe nzvimbo amunoti ningi takamuuraya endi takamuurayira chakati? Vakatowanda vakatowanda zvokuti maiidentify sekuti uyu ndiwatoda kuuraya uyu ndiwatoda kuuraya endi mhosva yake inenge iri ichi? Mhosva yake imwe inenge iri kunyozera dherera kusaombera vanhu vakuru chete. ubva toudza kunzi mufana muromo iwo mufana vasingadherera vakuruka uchazvisangana mufana iyoyo. Saka waremba ndipo vaidhaura manhu kwanga kuri kubasa kwavo muranza mufana yakapusa sere kana kutenga hwawa hadi atenge pita kumuurayi mufana. Hanzvadzi yawaremba makasangana kupi? Hanzvadzi yawaremba hanzvadzi yawaremba hanzvadzi yawaremba takasangana isisu kumapurazi imomo chishana taigara papurazi imwe chete nawaremba. Saka ivo vari musikana taitogara tese because aitamba kamariya. Shongo wangu wainawo hanzvadzi yawaremba aigona kutora kana mwana mudiki so kumuruma so amuruma kana nhumbu yaitamba akaruma mwana mucheche iyoyo hanzvadzi yawaremba aitamba akaruma kamwana kacheche so kumuromo so kukaruma nemazino aingotora pavanhu vanenge vazoona amai acho vaitozongoona mwana akaita sei akaruma akarembera akarumiwa achitamba mari yemuka patakatanga kuzivana isusu yaswa ishasha. Mwana aikwara aizoita sei? Aikwara asi aingoitawo zvimwe zvongoti ichangoita chiruhuriwe kana kukura kwake chinhu chachukuwa chukuruwe. Saka mamaramba muchingoziyana makuti mukatamba zvigure muchienda kunoroya mese muchingosangana ine zveshuwa hanhu vaiva takatofamba tese zvokuti zvokunyepera kana kuta sei original chaiche chaitoenda tese nanzvadzi yawaremba. Ndipapa wakazosvika pakuti handichada mabasa aya nekupi kwawakaenda usati wazoti rega ndende kunobatsirwa nasekutazvo zvii zvakaita kuti uti ndaneta kana kuti ndatambura zvakwana izvi kaizvi handichada rega nditise rega nditsvage rubatsiro? Inini ndakatanga kurumiwa nezvinhu ndo pandakatanga kuzviona. Alright, tisatenda ipapo inotipe kunotsvaga munhu anokubatsira handi panyaya yechinhu chiye chegondo waturika chakauya sei mukati muupenyu hwako uye mabasa achaita? Chichi rakatanga riri dumwa randaigara naro muchuma ndisitika ndakaenda kugure zvigure zvese hakuna chaindichesa kana kuti sei chasara shongo yakwatodi
wotosanduka kusanduka kwawo ine handamboziva kuti mushonga waita sei asi pandakatanga kurota ndisinyenga vakadzi ndisi ndakarota nhasi kuti asi ndarota ndichinyengana nomukadzi uyu zuva raidoka mukadzi aitodii aitofa saka kwauraiwana vakadzi vanga arina gondo watorira azvava ma14 dzimweni dzonguva vanga unotodarika saka chinenge chitaba orit apa wanyenga wanakirwa kuchinozovura iri muko wanga ndakapiwa nawalemba kuti wangonyenga mukadzi wawanyenga chete handidi nekuti mushonga iwe ndiwaishanda manje kuzukure nekuti pande akafa mukadzi iyoyo akutoshanda neni manje kuzukure manje mari inoita so ende kana laki nenge yakatopera tichidzokera pa pekuti pawakazoti inini ka ndaneta ndauraya vanhu vakawanda ndafirwa nevanhu vakawanda vakadzi vakoma pawakazoti inini ndakuchida kusarinda ndipapi ende kwawakaenda ndikupi kuti utsvage rubatsiro ini pandakatanga kuona kuti zvinhu izvi zvakuitika pane zvinhu handichazvida ndakatanga kuona ndichirumiwa ndakarara ndatanga munhu akurumwa netsikidzi ari kutumwa nenda chasara sandakutonyatsonzwa kuti apapa pari kurumiwa kutanga munhu akutosunya so tumaronda parumiwa panobuda paine maronda parumiwa panobuda paine maronda so ndo patikafamba manje maprofita kudii mun'anga umo vachingonidzana kuti baba zviri pamusha penyu zvakakura hatizvikwanise vamwe vakauya veti tashanda vobva vatadzirira kushanda vouya vamwe veta kuti tashanda hapana kana chiri kuita sei kana chaitombobuda kana chimwe chete hakuna kusvikira ndakazoenda kuno mumwe muprofita akabva kumozambique iyeyo yesho akamboshanda ndakazonyatsondoonesa chinhu chokwadi kuti no baba imimi zvamuri zvacho chaizvo pari zvinezvi matova muroyi zvinhu zviri pamba penyu baba kuti zvikwanisike pakuteda muprofita akasimba kana n'anga yakasimba asina kusimba hakwanisi tikati chikonzero nezvo kanzi baba ndiri kuona vanhu vamukauraya vese raramira mukaita vakutera isopai ende shuwo vakanga vatera vakanga vakunditera vese zvokuti kana kugara kwandakaita so kuno ndinge ndichitongotaura ndiri ndegani ndichitoona shuwo kuti mukadzi ndakadana naye zvakafa but ari kuita sei akutora chindibvunza kuti wandiurayire chii saka tiri pakati ipapo ilipo shamwari yangu yandaitamba nayo inini ndangoita kushamwari chisabwira chichi ndiye aiva nenhamba dzasekuru Tasvo ndo pandikazopiwawo nhamba idzodzo ndapiwa nhamba idzodzo usati waya kuno kwakamboti waimbotsvaga varemba uchinovawana but vairamba vaitoramba zvechokwadi wakavainga pamba pavatotova kuti iwe ukapinda zvigure kare saka utova kuti chigure kana kwachipinda chinobudike here hachibudike ende zvatakakupa takakupa apa hatina chatinomboutapudza kana kubvisa futi kusvikira ndodzokera futi kumba wakatiza wakaenda kokumamhangura uko akandogara ikoko ndakavatera zvakaramba vakaenda kumakonde ndakavatera zvakaramba vakaenda kugokwe zvakaramba ndichibudisa mari inini kusvikira awaremba ndadhonza nguva yakareba ndisingambovaoni kusvikira ndazopiwa ndasvika pano pana sekuru Tasvo kubatsira kwandikaitwa nini muti wandikapiwa nasekuru Tasvo ndo wakaita kuti ndisanganzane naawaremba wakabva waenda kuna awaremba uribva wasvika wakati ndauya awaremba wakati uri kudei ndikati awaremba inini ndati mundisununguri nokuti dambudziko randanaro rakura nokuti mindima vakuru vangu mukandipedza kure so zvinhu zvangu zvamira izvi zvataisa zvakadai vakambotsigirira kuramba vakadidi ndobva varamba zuva iroro ndobva ndadzokera ndo pavakazondifonera vakuti ndabva pamba pavo ndo pavakatanga kuhwara pakafonera vakati iwe
chiita kuti sisi tinesangana uya tisangane tiende kuna sekuru akakuita sei wala kuti tibatsire dambudziko but mufana wangu zvigura zvite sei azvibudike kusvika ndakazosvika nawo panapa Walemba ndasvika nawo pano zvechokwadi dare ravo shuwa semunhu dare ravo rakati pane iri kwawakamboenda kune vakuru vamwe vasiri vaWalemba uchida kuti usiye futi vakakuti chii? Vaita kuti zvinotoda Walemba vaita kuti zvinotoda Walemba achibvara chaivo vaita kuti inini ndakada kuti ndikukwanisa kukupa mushonga mumakoma wakapiwa iwo naWalemba handiyakwanisi kuti achibvara ndiye munhu asara pari zvinhu zvekufa kwakaita Walemba ndiye munhu asara zvokuti naakatura mudove ava hakudai sekuru vanga vandiwedzera zvavo simba remushonga yavo inini ndikwanise kutora achibvara naakatura mudove vanhu ivava vakauya kana inini ndararama upenyu husingaperi. PawakaRemba vashaya vana vaWalemba vakakufonera? Vakafona kuti ko ndimai shamwaridzana nababa makauya makavatora imimi muchienda kwamukaenda baba vachidzoka ikoko vava vaita serious ndobva vafa. Chii chakaitika? Vana vaWalemba ndopaida kundobvunza kusvikira vazonyatsa kuona vana vaifuti zvakare kuti tambo yeko yairi kuenda iyi hakuna kuita sei ndo pakatanga kuvhumuka futi hanzvadzi yachoyo manje abuda manje pachii manje abuda pachena akutukirira ye wakauresa hanzvadzi yangu ndiwe ye wazidai ye wazaita so saka ava hanzvadzi yacho vakaya vachida kuti vandiuraye ndo pavakasanganidzana nemakoma ndakapiwa nasekutazvo kusvikira vanhu vaive vakabva vazondotsvaga futi kusvikira tizouya apapa inini ndichitorwarawo saka mabasa ese akuitika ndisekurutazvo ndo manunuriko ndinoudza kuti vana vari pavakambokufonera vachida kukubvunza pavakazokufonera mukazotanga kuti muite kanenge kakuwirirana because tichinzwa paipai vana vanga kutoti toda kutenda sekuru ino asi pekutanga vanhu vaida kukubvunza asi pakazopedzera kuti sekuruka toda kutenda sekuru ino nokuti avava manje vakanga vafidhiwa naateta kuti Inoki ndiye akonzeresa kuti baba unyaite sei saka ngatimusote Inoki takabata Inoki akafa yeka ndikamuita something iyeyo zvinhu zvezvanaka saka uyu mwana waWalemba muprofita uyu anefambawo futi mumaprofita amene zvaakaitawo kuwisa kwaakaita nemushonga yandikushandiswa nasekuru yandibhona sekuru ndozvakazoita kuti manje tambo yeyi zedzoka futi vadzika mumwoyo vaona zvinhu zve zvakushupa futi kupi aWalemba achifa zvinhu zve zvakunetsa manje zvakuda munhu anezviita sei anezvichengeta saka zvakabva zvaenda kuna atete manje zvinhu zvaWalemba manje zvaifanira kunga zvakaya kwangwinini vaWalemba kufa kwavakaita vakatondujira mwana achifa akafukunuriwa zvotiti hembe dziri kunze so hasati dzatofushirwa izvozvi muri kutyika kudzifuchira ini ndakati nini handikambotanga kuti ndizviite izvi saka zvaoneka ngatimbofamba ivo vanofamba ndiani ndini saka sekuru akabva vazvibata handina kana kubvunza ona kaInoki wauya ukuchemba kuti mwana wako akafa so zvakari chokwadi asekuru ona pa wakuhwarira rufu so kusvikira zvechokwadi ndizvo zvakatsanangura ndizvo zviri kutongoitika kana pari nhasi saka ndo makazobatana sei nevana vaWalemba kuti handikwa sekutazvo nevana vako vaWalemba vakandobvunza kuti ko imimi kwamukaenda nababa kwaiva kuri kupi ndikati unoona inini ndakapiwa mushonga naWalemba mushonga iyi yakanetsani yakandipandukira mushonga iyi inini ndaitomuka kuenda kunoroya ndada kukuonesa chokwadi baba wako iwewe vaimuka vachija vakapa inini mushonga yekumuka kuenda kunoroya saka inini kwandikaenda ndakanzitsvaga mukuru wozvigure wako akava ari papa ndokuti urovonoreke zvauri kuita sei saka ndakauzotora shamwari yangu aWalemba kuti tiende kuye saka pandikavatora ini tichienda ini ndakabva ndasunungurwa
ndosaka wakaona ndakafamba nababa wako pai. Saka kuti ndizoziva kuti patakabva pai awalemba vakasvika vachirwara kusvikira mukufa, izvo handizviite sei? Zvikanzi zvichokwadi pai patakafona pai patiti mundaraunda yakunoda kuzi dai chichi tichipopota kuzita sei chichi shoipo pai mweya wakanga wapanga waida kuti kupunze. Asi tazodzoka kumashure taona kuti nikisi ndaraunda dambudziko ende iwewe takutoita kuti iwo ndoutibatsire tiende, noti atete wedu chaivana kuchena kuti pane zvimwe zvinhu zvaawalemba zvakutonetsa izvozvi zvaenda kumba kwaatete. Pandikati manje ko ndakakupai nhamba dzasekuru vacho vachataura kuti kwe iwewe nhamba idzi dzakakupa ndiani ende uyezve zvichafamba sei. Kanzaiwa no zvakazidai zvatakati manje inini mari yekufambisa handini plus ndikudi ndikurwara. Ndo pakanditi nhamba dzini dziri paecocash ndakati nhamba dzangu hadzisi zvonzitsvagai munhu ane nhamba dzeecocash kutumirei mari imimi muite sei muuye tisangane tiende kupi tida kuti tiende tese pamwe chete kwasekuru kuye kwamukaenda kunobatsiriwa tinoda kuti sisi tinobatsirwawo kupi. Ndakati imi muda kundivhara kuti mimi mundipunze nokuti mashoko enyu ekutanga haana kuti ase asandaasiye zvanzaiwa hatichisina kana chimwe chinhu chatiri kutsanangura patwa nerugare norudo mundara ndinoenda kuchechi zvaunoziva mweya utovapa pamweya wakaita sei shuwa ndopakazotumira mari ndofamba usvika tasangana patakasangana ndobva tapinda mubhazi ndokuyakasvika kupi ndokuyakasvika kuno tasvikawo kuno kushuwa zvakabudawo pachena nzira yakaita sei yakanaka iyi. Ko pawakasangana nehanzvadzi yawaremba pakaita sei ipapo? Ndakaona kuti makamusingawirirana usiku. Akanditovambama zvanzi iwo ndohonzeri wakaurayisa hanzvadzi yangu apa ukuda kuisa futi kuurayisa inini ndobva atobatwa nemuzukuru wacho muprofita nemwana wacho uyo akamubata kwamai isi tinoda kuti tinobatsirwa tasemone zvatiri kana mupamba kurarama kwatoita upenyu chausinte alright hatichiendai ndichiende bari ndiswa wakandipambama kana dai makanditarisa pakati pai saidhi rangu iri ranga rakataka kuzvimba iri saidhi rangu ranga rakataka kuzvimba akandirova vanga rinetsikusaito ndobva ndobva ndiita sei takati gara zvanga wakataka kuzvimba ende ipapo ndopandakatoita wese kurwara zvokuti kana ipo payapa ndaitorwara kana treatment yandikapona sekuru aitaura kuti ndatopedza mazuva 5 uri panapa ndatova boy ndatova boy ndazochita nzi pane zvimwe zvawakasiyirwa kumusha zvi ende zvakaya nani nawaremba pakakare pavauraya mwana ndezvechokwadi. Mwana wangu achifa inini mwana wangu achifa shuwa takaenda kunoiga mwana yeye chakanetsa nchekuti musi wataiga mwana makauya chibheti chaita kunga chikanga chakakura kunga zizi ndobva chada kutanga chida kundipuma ndobva chapinda pai ndobva chapinda mumba hachina kubuda nyamba futi chigure chaicho zvototi kana sekuru mataurira vakaita so ende shuwa ndezvazviri kutoita izvozvi zvinongomira kunga munhu apa chibheti cho kutanga munhu chaichaiyo toikana kuti tonokatete chigure chakatomira apa but somewhere ndinyatsonata gure saka pandikati sekuru mandodii vanzaiwa mira zvichapera kupera kwazviri kuita izvi toda kuti tikokorodze vasara vaviri ava chivhara uyu nakatsurumutoyo vanhu iva vakauya ava toda kuti tikirine zvinhu zvise zviita sei kana ana chibvara vana katsuro mudovi vanga vaine dzimwe shamwari dzavo dzamaimuka nadzo muchienda vachauya vega papi saka chasara chekuti ndipirwe pada kuti paende kunobviswa chinhu ichocho chida kutotorwa chinhu ichocho chekumba chakasiyiwa nawaremba ichocho ndochakauraya mwana wangu. Saka vana vako izvi nevana vanganiyo ikonezvi vana vangu inini vasara 4 pa7 vangari vapenyu vese 4 tingangoti ngoti kwasara vasikana 2 nevakomana 2 saka 3 ndio vakafa
wakaona wakacho ndini uchinjichijana okay ukanda une joko wangu kuna kuti joko ako saka pavane vavandiri kutaura vandikabereka direct nemukadzi 1 i2 ava vamwe vese ava ndevenhaka torana namai vake uyu ndobereka mwana amai vefa mwana usara sichengetewa uyu futi ndizvozvo ndozvakatongoa ukama wako nevana ivo wakamira sei vana pari zvinezvi so kubva ndauya kuno ndatanga kubatsirwa nasekuru vana vakutoitawo pamwe kuti vakapedzwa kana svondo kana masvondo mairi wani unomona achiuya chaivo zvaona kuti kumudharare dara wodi ndosviye kanjani tambire ambarume gara pamhoresana kana mukadzi anenge auya anouyawo pamwe nekasauti kana mafuta kana kachiyo tante yazokuona baba kuti muripo ende zveshuwa ndezvakutotanga kutoitika pari asi ane nharo nauya nenharo ari pachikurubva pamubhireki bhutsa ndopaari panotoshanda izvozvi nemurume wake vese auya akataura kuti baba kana muchi5 zvenu ndiwenhaka hasi wenhaka ndo vaviri vakasiwa uyoyo anotogona kutotumira mari panext do pane nhamba panext do dzandoziva ngona kutotumira mari kuti baba ipaiwo avo kamari ako vatenga usiku kuda kuti iye unomuona asi ungamupe mhosva here ino handisi kumupa mhosva kumhosva ndini baba kandakavaratidza uroyi wangu kundomupa mhosva iyi nguva yake kana yakwana achauya kana inini ndichafa kana ndandife asi kana nguva yatenderwa namwari nevadzima uchadii kundikamumanikidze zvinhu zvaakatoona yega pachena kuti baba vangu ndivo vari kuita izvi amai vake vakafa nenyaya yangu inini ndiani anofarira kuti mwanasikana kuti amai vake vafe vaurayiwa nababa saka hakusuti mwana ndomupa mhosva haana kana mhosva kana chitadzo neni ini ndindakatotadzira mhuri saka kuti inini nditoti mwana wangu uyu ane problemu ndina vemunharaunda vakanzwa here kuti orit nekuru yakawaita ino vaikuona sei maigarisana sei inokuza kuti even kwawaenda kumbonunga wamagarira maita vaikuona sei vanhu akaita sei haini ndaitotyisa kana pamba pangu chaipa chaipa hapaifemerwa nevanhu chero kana takatoendawo pamafangisheni mumamisha kana mumanyaradzo memu aiwa kana ndakasvika oga kuungana vanhu takaungana kudai so varidzo pamba ipapo kana doro vaitosumudza hari tese pamberi pangu apa hari ainoki ndimi vakuru muri kupanapa kunyange muri zvenyuva pane madhara mamwe patineremekedza imimi ndimunoziva kuti angachere hari ndiani ndotoudza mufana kuti chiwa ugare pano tanga kuchera hwawa uyu tanga kupayani cherera vanhu vese muridza tanga kumwa ndini kana hwakupera ndotomuudza kuti iwe uchibvisa totsvaga kapu kana chimwe chikumudziyo uise doro rangu apa because handimwe doro simhanya ndinemwa mbichana mbichana saka munogona kupedza doro rere risati rapera inini ndisati ndakwana kumwa saka ita saizvozvo ainde vanitoita saizvozvo zvototi inini vaitotya kuti zvoti iyi ndimba saka ine zvawamira sei ukama hwenyu vakanzwa here kuti uri kubatsirwa kana kuti kwakambosvika here shoko rekuti munhu uyoyi ari kubatsirwa kana kuti waremba zvakamira sei zvakambosvika kumudziri dzavo zvakasvika zvototi masahwira chaicho mumusha medu vakatouya vakatitukirira vakatiti aiwa tiri kunzwa kuti uri kubatsirwa ikonizvi kana kushinja washinja kana kushanduka tiri kuona kuti washanduka pari zvino izvo asi ng'anga yaukaendeka kufumura masahwira anitaura vazukuru vadza kuvazukuru vavo ndo vakatonyanya ndo vanotere rutsowo pamba pangu nemasahwira ivavava kusvikirawo kune vana vese vana mukoma vamwe vanouyawo ma1 vachiuya vachindionawo sairezvi kugara nani pamba pangu pari zvino izvi pari ndogara nemhuri yangu
vanakare vamwe vana vacho vasara vari kokumba ikoko ndo vanotobadzawo dziri apa painini yangu bhedhuru yakamira yakadaiswa sakawo vakabikwa chikafu vanotouya dzimwe dzonguva ndete chakutseja chikafu chacho kuti pamwe vana vanogona kungaisa poison kuti ndiite se ndife bwe ndikavapedzera bhururu wavo ndikavapedzera bhururu saka ndinozoita se ngatitiona mukana wokusangana nevana vako 4 vasara vakagara wakagara semagariro wakaita vakakutarisa zvaungade kuvaudza ndizvekuti chii? Indinovaudza ndichiti vana vangu ndinofungidzira kuti mbiri yamunenzwa yehuroyi kana kuti imi makabata kuti baba muroyi chokwadi vana vangu ini ndaitoroya kusiri kunyepa ini ndaitoroya zvino vana vangu ini ndakacheneswa mungagara muchiti baba varoyi kwete vana vangu kana muchingoramba mine pfungwa idzodzo ndedzaniwo ndedzenyu asi vana vangu ngatichibatanai tigadzire upenyu hutsva ininiwo ndochitsvagawo amai vanogarawo papi pano pamba pano makaramba mine pfungwa dzokuti baba muroyi chete baba muroyi chete muchatadza kundichengeta kana kuti muchandisira vatemiki muchikafu kuti ngaafe asi inini pasina chandiri nacho saka ndinoona kuti ndikakurukura nemhuri yangu inini zvakadaro so ndinoona kuti mhuri yangu inochena kana kuti inini ndinochenesa pamberi pemhuri yangu nokuti nyaya iyoyoyo inyaya yandaitiwa ndini nayo mubhureni dzangu kuti kudai zvanga zvakwanisika kuti ndakwanisa kubata kamari kandinombofungidzira kuti ndinombotumira vana vangu ivava ndaivatumira mari yebhazi kuti iwe newe huyai kuno mhanyai kuno huyai kuno panoida kuti zvito zvakati nezvakati izvi ndo panga ndichida kuti nini nyaya yangu kudaidza masahwira nemadzisekuru vazukuru ndevataurira zviri pachii kubva pekutanga kusvikira papi nokuti ndiri mapictures baba ekuti ezvigura zvandaitamba kana munoramba kuti ndini saka mavhidhios ese vanotonazo saka ndakati ni handichamboda kana wanditaizvo kuti ndichiramba ndichiita zvinhu zvakafanana nezvipi izvozvo tasamonisaizi yandava inei ndinosvika kupi tichiita izvozvo hapana chisingaperi chine shura pane vamwe inoki vanogona kuti munhu iwoyo ndonga ari kurwara nechirwere chepfungwa zvaari kutaura zvekudya vanhu zvekurara nevakadzi vachifa zvekuti wagondo waturika zvezvo wakamutaura kuti kumbare wakarara nevakadzi vanosvika kuma100 ukazoenda kumbare ukadzingwa amweni kubudirira ukadzingwa vanogona kuti munhu ari kurwara nechirwere chepfungwa vanhu ivo vaiva manje havazivi chinenzi chokwadi chinenzi chokwadi chaicho kana chasvika nguva yachene mwari nemadzimai matiti chokwadi ngachibudeka chinebuda semabudiro ewayaya hakuna kunenzi kupenga hakuna munhu anefa anepenga anitaura sematauriro atakaita nemhosva kuti unonge wasvika pamugano tarire munhu wese ine mugano nazvine zvisowa inini kana kumba chaiko chaiko panga ndichitorapa ndaitotaurira vazukuru vangu so awamana sawera vazukuru inini kana ndakatefa muchafungidzira ndichiri muroyi handichambofuta handinokona zvinhu zve chakatorwa zvandainzi ndimuroyi ndakarova zvakatova kupare zvinhu izvi ndine chiiko handichisina ndatova mainini ndichitotovataurira vazukuru vangu so vazukuru vomababvu nekuseka mudhara iwo shuwa iwo taikubata mudhara kana ana amai vaikubata wakauraya vanhu vakawanda mudhara ndisu vazukuru vako chatakaiga kutaurira sevazukuru tinge takutadzira mudhara ngatipfutseke dzokere kumba kwana baba wenyu uda kundinetsa vanhu vevakwasha pabe pana kuseka nechi nekuti ndeichiona kuti zvatiri kuita izvizvi ndokunenzi kugadzira musha kwandakuita kuri kunzi pauya mumwe munhu akatoti inoki uya kudzoka kuzviguri handiwirirani naye kana nedemo ndingatomutema ndingatotema munhu iyoyo ndakatendeswa kupolisi kuti sei ndamutemera nyaya yakati munhu angamboya chintaura kuti ande kuzviguri nokuti zviguri zvakandipa dambudziko demo chacho ndinototora nokuti dambudziko randikaita so rakakura harisi dambudziko rokuti rinoitika haritiwe vangani nevangani dambudziko randinaro so ndiri kuti ndiri nani so pamwe ndomukufa kwandakuita ndichaziva nokuti sekuti tasvava vakataura kati waremba uyu
iwe uda kuti mhikisano nini keyo walemba sho akasvika achifa pamwe nini ndiri kufa sekuruta ako wakaitisa mhikisano nawe handina ini ndaitochema kuti ndinunorekana nanhasi ndichiri kuchema zvotoitika naizvozvo ndotoitika mirongo ndotonyatsonzwa kuti shwa ndini but hasisai zvaita sei zvazvene hasisai zvanyatsopiresesa kusimba asi ndakutofamba zvokudarika zvanga ndisingaiti. Mashoko angade kuudza kumhuri yeZimbabwe vakunzwa nyaya yako kubva kwekutanga kusvika pawave pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Ini mashoko andingataure kana kumhuri yeZimbabwe ndiri kutaurira kumhuri yeZimbabwe kuti chinhu chinenzi zvigure kana kuti chinhu chinenzi uroyi chakaipa ende uyezve chinoparadza musha ende uyezve hauwirirani nemhuri kana muukama. Kana mumusha mine munhu anenzi akabata-bata usanyare kuzvibuditsa pachena, zvibuditse pachena uchene ubude pachena sadrive tractor. Mwari nemadzimu vane kuropafadza nokuti ini ndachena pari zvinhu zvandichisina chimwe chipomero chandava nacho nokuti ndiri munhu anga akarema. Saka ndoti inini kana kumhuri yeZimbabwe vanotevedza kana kunzwa zvandiri kutaura pari zvino izvi ngavasiyane nenyaya yekutsvaga mishonga yekutsigira pamba, mishonga yekupinda zvigure, mishonga yekuti nini ndida kudya mishonga yemusana usingazvizive kuti mishonga iyoyi iri kushanda basa rei. Ndo mukuromba machemo enda unopiwa mushonga, batsirwa nemadzitete guru nenzira yakajeka kwete kungoti chero ndakuenda pausingakwanisa kubatsirwa. Ini padai pasina sekuru Tasvo ndaitopondewa nevana. Sekuru Tasvo vandibvisa munhamo nemumatambudziko. Nanhasi ndiri kutotenda sekuru Tasvo kuti sekuru Tasvo rambai mineni ndichengetei kusvika pari nhasi. Ini ndakasvikira panguva yekuti zvinhu zvangu zvatova right kana ndadzokera pasaizi yandinoziva. Sekuru Tasvo ndinofanira kuvaitira chimwe chinhu chavanofanira kunyatsa kuonesa kuti Inoki ndiye chinhu chaakandibvisira chaakandipa chinokuti ndakamubvisa munhapwa, ndakamubvisa mujoko rouranda. Saka kumhuri yeZimbabwe ndinoti vari kunzwa sekutaura kwandiri kuita kakuka ngavanamate Mwari nemadzimu vedu. Vanoda kugutsikana kuti sekuru Tasvo vanoda kubatsira vaneona ngavauye vaone. Ini handina kubatwa nasekuru Tasvo kana kuti nditi nini ndakaenda kunozvipereka. Ndakatobatwa nasekuru Tasvo vakandichenesa uroyi hwandaiva ndiinawo nekuti ndanditi mukuru varoyi. Saka ndinoti mhuri yeZimbabwe ngatigare murugare. Kana muchida kubatsirwa nasekuru Tasvo uyai muzvionere pachena kwete kuti muite zvokuudziwa kana kuti kuita zvokuona. Ngavauye vega mhuri yeZimbabwe vaone minana, vaone mashiripiti ari kuita sekuru Tasvo nokuti sekuru Tasvo havasi vanhu vari kunzi unovabvunza dambudziko kana kuti unovataurira dambudziko. Ivo vanotokutaurira ndiwe dambudziko rako wega nezvikumba kwako zvese nepane dhoremba yako anokutsanangurira. Saka ini ndototendawo sekuru Tasvo kana nedambudzikowo ngaauyewo kuna sekuru Tasvo azvionere pamhuna sofonya. Ndinongoti ndo zvandinokwanisa kungochitsanangura kumhuri yeZimbabwe.